Zvino baba zvavasina kuuya po paine roller damage. Pamusoro yedare ndauya nenyaya iri paitem 3 case number 163 of 26 iri nhau yakamhangara naWalter Chikandiwa akabatana naAngeline Chikandiwa vakamhangarira Charles Tambara vachipomera Charles Tambara iri nhau yeroller damage claim neproperty sharing Murwira village. Property sharing dispute. Zvino baba havana kuuya, panongori nemwanasikana bedzi. Muwauya naye ndiani? Andauya natete vamanya kuhospital. Iyo baba wacho vari kupi? Vakundikana nenyaya yebasa. Vakundikana nenyaya yebasa. Nditodana ngo usingazivi. Vaiziva kuti mwangu akabuda. Vaifunga kuti vana vanokwanisa kubata kare. Uye ndiani wako? Aiva murume wangu. Zvibva zvazodii? Vachibva vatanga kumedza vane kumedza kwavaita nechivhanda dzekuemba wege. Mune mhuri mese? Akakuroora here? Uchikaita kuti asakuroora ichi? Makagarisana nguva yakadii? Kwemwedzi 5. Nawe Tambara, ndiani wako? Girlfriend yangu. Mungu anaenda naye. Ngani girlfriend yako? Mungu anaenda naye. Zvibva zvazodii? Mukati mokudanana musikana yakabva atanga kuita zvaaita nokuti nemudzimai wangu akashaika kubva vatanga kupota vachiba zvinhu zvokumba zvevazukuru vangu. Nekufamba kwenguva akatozosvika pokubawo pane kutooma masolar lights chichi akatozopuwa peace order panapa. Saka ndaona kuti hakuna kwatiri kuenda nemunhu. Agoti tipambiwo. Ndakati amutendera ngoro kutaura kuti aone chouviri kuti araramise mhuri yake. Nokuti vana vake nachivaendesa kuchikoro ndini. Ndikatomutorera polisi koti mocho. Ndikati uite polisi uite munhu kwayo. Saka chakazoenda ndekuti asvika kutaura kuya futi. Ivo kwaakanobara ikuya. Ndovaienda naye kutaura makuseni. Vomutora pamakuva pedyo nokumba kwavo voenda naye kutaura. Vakadzoka vouya. Pamudenda ako pomuuya kumba kwavo. Saka vakazono aba zvinhu zvavo izvo vakazonetsa kuti nevaya havachawirirana. Saka unozivana nevabereki vake here? Handivazivi kana kuvaona. Hauvazivi kana kuvaona? Ndaiyangoziva iyo ndaiona achiuya kumba kwangu inchiendawo kumba kwake. Zvototi zvimwe zvezvinhu zvaakaba zvevazukuru takatozozviona zvakatendaenda kunozvidhimanda ndo zvazouya. Saka pamwe zvakusungisa nditezvara kavo? Handizivi, ndaimbotaura navo pafoni. Natezvara? Patakazo nokuti pane foni yanga ainayo kune imwe yandakazotora yandakanga ndamupa kuti angoshandisa. Imwe yandakamupa bhazi ndibhadhasa achiti naye mufoni yake yakanga iri kumba yabiwa pachaji $40 ndandamupa. Saka ndakazoona kuti kwatiri kuenda hapana kwatiri kuenda. Yanga ari munhu paine zvandaiedza kuita kuti ndibetsere mumwe wangu. Hataigona kusvika pana. Avo vakamhangara nyaya ndiani? Ndimi nababa wangu. Iwo uchimhangara kuti? Ndaimhangara zvinhu zvavakabataramba pandakati handichaiva kwai vakatora zvinhu kumba kwangu. Ndozvandaimhangarira. Baba wangu vaimhangarira kugara kwavakaita neni. Saka inonzwikwa sei navo? Baba vako vari kumhangarira iwo kugara kwavakaita naTambara ivo vasipo? Inonzwikwa sei nyaya ivo vasipo? Anda baba.
zvanzira kusvika baba usina mumwe zvanzi nevana una mwana vangani murume wako ari aunengana naye tine 2 takasiyana. nemurume wacho makasiyana rini Patoni 5 years. Tambara makambogara mese mupange chete zvomwe. Hatinai vana vangu nevavo. Mai kuenda uko kwake iye Achiuya kubva kwangu. Baba wako vari kupi? Wakaenda kuJesus. murume wako anga arorera kutanga wacho airada baba vari kuri Inonetsa kuti tikurukure nezverora damage claim baba wacho vari vanopiwa rora siku. Kuti ndikakurodza Tambara tezvaro vacho vasina kupfuma yachondozvidii. Handizopingoitwa seizvo. Apo vako ngavatiudze kuti vamangwa rini. Tikurukure nyaya yacho vari. Wana tete wako. Vamhanya tine munovera hospital kwamakundi ndokwawafunira wakapindurika kupesanga pamiri. But manje hatikwanise kuenderera mberi kana vasipo. Ndoda tete wako ndoda baba wako. Panyaya yacho. Bosi tikada kuti tingota nyaya iwewe naTambara muri vaviri. Ndimi vacho vaitamba mese. Ndimi vacho vamatadza kuwirirana. Saka panodana mumwe munhu wechitatu apa. Kana pasina baba kana tete handikwanisi kuenderera mberi. Baba vanenge vatiudze musi wavanowanika uya kudai. Vaudze baba vacho. Zvana mamba handikwanisi kutonga nyaya yenyu kana musipo. Kana mamhangara nyaya yakudare uyai muzomirira nyaya yenyu. Tambara. Kana maziviswa kuti baba vacho vanombowa rini muya kudare tokurukura. Kana vasipo handina chandokwanisa kuita. Zvakanaka worship. Mazviti. Thank you.